Vanchoga ndiri gamba Funza Warren Park kumagamba Laziti iwe bika namba Mageto yuti ese ojamba Dinobhiro taure chokwadi Iwe it's a Vanchoga Never come nave kwa mjiti Izwa skiri dan dan kindangi ndanga Zvikanzi ndikati wow Zvikanzi ndikati Yala Nation yo lasi Ku Yala Nation. Right, this is the story ndo pane nyaya yangu nasi. Anditika Vanchoga tuka sekalas nasi. Kana mimi musingaziye. Vanchoga ndafonwa na sekalas ndikanzilasi ndatukwa na Vanchoga. Noza banditi hanzi ndatukwa. Urupa bada mezacho. Vanhu vari kuuya unzwa ni anditi. Tanyaradzwa ndepi vichi ndepi. Anza usikuita baby noise ra. Anengari kwake kumberi kwari ko. Anditi. Alright. Sibanyayo. Okay, ngachipinda pane nyaya yangu. Munzwe kuti zvaVanchoga zvakabva kupi zvichifamba sei. Ani muri kuona album rakabva kuitirwa Vanchoga. What happened is Sekalas akandifonera. Anditika lazi ndine mufana wangu chi. Dati munzwe kwakatangira nyaya. Muzonzwisa kuri kuenda nechi nenyaya. Zvikanzi lazi ndine mufana wangu chi. Arikuda kuyazora kuti anonzi Vanchoga. Chichi. Amozana Sekalas yambe tisingawira nenyaya za Soldier Love. Tikazosvika pakuira tikaita ma best friends za Sekalas. Amirati uyu akanemufana kupi? Studio. Saka kubva nemi kumashure kuti ati munzwise nyaya yako yari kuenda nayo. Anditika zvadaro, and then they came into the studio. Vanchoga anobhadhara mari kana sendi. Nangunzisana hangu ndikangoti aiwa Kalas ndewo hangu chichi mfana ari kumanejwa nechi neYala Nation. Saka tiri pakurekodha paipe da kuti munyatsonzwisisa nyaya yako yari kuenda nayo. Anditika tiri chirekodha Vanchoga pekutanga. Vanchoga ndakamuti imba mustudio. Ndoda kukudzai pafair. Chero ndikamakwa nevashandi maka kana mafanzi aVanchoga. Vanamuti aimbe Vanchoga. Vanchoga ngasingaenderana nebeat. 1. Beat raenda ukoko. Vataisa inonzi metronome mustudio. Inorera chiti ka. Anditi. Vanchoga ndobva imba pane metronome. Muri kubata pasina kana tune yenge iripo mustudio. Boza aitadza kugara chimba off key. Ndozvimwe zvoti ina ndovanza kufarira kuzvitaura. Anditika. But nhasi ndazvira ndizvitaure. Boza ane zvaita Sekalas, ashauda Sekalas. Vandasara vatagadzira beat, vatagadzira. Muri kubata medzi yacho. Anditika. Vatagadzira. Zvikanzi ana Kalas chingoma chaita sei? Chabuda ichi. Kalas ndobva tora mfana. Ndobva enda naye kuna Oskid. Kalas akatendera kuma producer ese. Amunoziya patown ndakaipa. Kalas akasvika kwese achikumbira kuti mfana aende pane imwe level. Pemba sina vamwe vana apa. Muri kubata medzi yacho. Kalas achienda kwese. Ini Kalas anozati lazinaina ndikaona ningi. Kuti grind remfana aende kupi? Kumberi bochinetika muindustry meduka. Some of the things kwada tuende pambiri chaipo wakuda zvinhu chaizvo zvinofana kutama nemaproducer chacho ana Tamu kana Oskid. Kalas akaenda nemfana kwese. Kuna Oskid, kuna Marcelo mfana kanorekodwa. Parichinzwa munzwe manje problem yazitika una Vanchoga manje. Zvinhu zvese izvo zvaitika. Anditika. Vanchoga album rabuda. Zvikanzi Kalas uri benzi remunhu. Ndakaitirwa sound yandisingade. That's not my sound. Maproducer ese akaita music iyoyo. Akagadzira music yangu vakatadza. Muri pabata pane nyaya yacho. Saka Kalas abva atsamwawo manje. Zvikana Kalas kweunogoti ne-effort yongochisirwa nevanhu. Isi kweda kangu yaVanchoga. Ndikatokuudza kuti paakarekodha musi wakarekodha paipa tikaita video naVanchoga. Atazombotaura kana kubva musi iwowo. Ine chitaura na boss yala because ndiwe ngwachimaneja chi? Munhu. Ani muri kubata medzi yacho. Uyu mfana anonzi Vanchoga ndakutaurira chokwadi. Zvaita na Sekalas. To be honest. Vanchoga akatuka ati maproducer ese akaita zvinhu. Hapana zvavakaita. Murabati vamwe takaisa effort tikataiwa semunhu ari kufarirwa nevanhu. Pane zvimwe zvoti unongoti chi? Rega ugadzirirewo munhu sezvo auya nemumwe artist to support someone. Vana Timani vese vakasupporta producer wese akaisa effort kune mufana uyawe. Muri kubata medzi yacho. Saka nhasi hanzi naKalas ndatukwa kwete zvemafanisi naVanchoga. Mubabata medzi yacho. Zvikanzi hapana chichi. Saka Sekalas ndopazopa decision yekuti chi? Aiwa iwe Vanchoga iwo.
kana wakapenga chingogara uchita zvinhu zvako, but mune vanhu venge vachifurira Vanchoga. Njavataura nemazita avo nhasi. Pana mwana anonzi Mambo Kawara, ndine audio yavo yandira kuplaya izvozvi. Muonzwa zvenge vachitaura vanonzi Mambo Kawara. At least mukanzwa audio people, kwete mozongoti Lazinga chingotaura handiti. Ma11 ndinawo. Nepa WhatsApp acho ndinawo, ma screenshot change chitokuratidza paprogram. Andika ngatenda kuplaya audio ya Mambo Kawara. Anozviti Kawara wacho aitwa kuti Vanchoga abve ngachifurira Vanchoga. Pana vanhu vakawanda. So today I'm going to mention a lot of names. Pana pane vamwe andisi respecta. Nasi kubva nhasi anchava respecta. Mari play audio munzwa. Enda kuyala nation akusika. Watu ndo interview yakana ndichemba lantara kuti ndichitosvika muyala nation vanokatanga kuita noise. Anga kusikano. Zonge kuti jobo yaya yakazomba kuyala nation yange yambotenderera pa social media zimselebhi ya poster. Waizia. Ede kusimuka kwake kala zangazongoposta kusimbisa zvake, but interview yakarwa na Ghetto Crown yange yatanga kutenderera. Kala zangagara akachiposta but zvake zvakasanganya kutenderera. Interview yakarwa na Ghetto Crown yangotanga ngotenderera yega baba. Kuti aite interview yanga yonona inini kumbari. Saka walotesa masimukira ake ndakutodemba, I'm now regretting ndaisina tomuendesa kuyala nation. Ndakatomuti enda. Ndakatodemba kuti ndaisina tomuendesa, ndakatoendesa mari waizia. Yeah. Ava ndo vanonzi Mambo Kawara. Anonzi Mambo Kawara ndo vada kuda kumaneja mfana ava. Vanonzi Mambo Kawara. Anongonzi kanzi vanozviti Mambo Kawara. Saka ndoenga achitanzi ndiri kudemba kuti sei akazoenda kuyala nation ndakatosiya mari. Saka ndiye akonzera Vanchoga manje aenda unotukani. Sekalas. Muri kwabata pane metsi yacho. Pane metsi yacho. Ndo zvaitika izvo vanonzi Mambo Kawara. Maindi kutsvagire futi ma screenshot avo vachitaura. Ndizvaizonzi ati toku isusu hatidzvenge tobva takuratidza mascreenshots avo aMambo Kawara, muzvionero mega vachitaura Mambo Kawara. Miraitona. Vanokwanisa kutora mascreenshot atora anhu vanozviti Boss Kawara. Kamuchiona zviri paprogram vanozviti Boss Kawara. Kana maona. At least vanhu handi muri kuona kuti ma11 acho tinawo. Avanozviti Boss Kawara. Saka vari kuti hanzi Kalas hana dhiri. Inini ndine chikwanisa kumaneja anonzi anuyu Vanchoga, but word rangu ndauti anombana Vanchoga. Hausiriwe Mishek Kawara, hausiriwe vanonzi Boss Kawara. Weda ndati ana Vanchoga. Ndoti mfana amika. Maproducer ese akakubatsira vane chido chokuti uendewo kumberi. Andiri kubabata metsi yacho Vanchoga. Saka ndati kandichanzobata nemo. Vakakubatsira kuti uende mberi. Colors. Kutaura chokwadi hangu inini Colors ndakaona achimira pana Vanchoga. Colors akamira guys, takafonera akatendera mastudio ese kumashows ini pandakana noperforma kushow ide kumarastoko. Vanchoga ndakatomona ari kwaana Colors achingofambwa naye ari paside. Ani saka ana Colors Vanchoga nditi inini handichada zvokunzi nendira nechinzani Curtain Race wase Colors. Apo munhu ari kufurirwa neteam yanonzi ana Boss Kawara, Muri kwanzwisa vanhu. Muri babata. Yavanonzi ana Boss Kawara ndo ari kufurirana Vanchoga. Ndanichabata vanhu vanosiuya pa vaingocha ari pa program ndakuona vandichakutaura nhasi. Last time takaita nemi program tikaregedza tikambokunyarira uchiti muri vanhu vakuru vanombobata. Saka vanonzi Boss Kawara ndo ari kufurira munhu. Saka weda ranga ndataura Vanchoga. When it came to my studio Vanchoga ndakatokurekodwa nechido. Vandoibata chokutoti hamfana uendochi kumberi chakuitira basa. Tesikadedi kutendwa. Andiri kubata hatina basa necredit zedu dzinopiwa naMwari. Andiri kubabata. Ndiri kutoudza Vanchoga abva atonzwa nemanagement yake iyo inyowani yakumufurira kuti hanzi Vanchoga ari kugadzirwa mabhitsi asi takati tione chido wangu. Titofara kuti aiwa iartist iri kufarirwa nevanhu muZimbabwe. Let's help Vanchoga kuti aende pane rimwe
patapedza kugadzira maalbums awagadzirwa kwaoskid watanzi maproducer vakanditadzira sound yangu haisiriyo. You should learn to appreciate. Kana waitirwa zvakanaka, don't say bad things. Kana munhu akurekodho Colors akusimudzirawo, you should learn to thank Colors. Uri kwabata Vanchoka ndati ndikuudze pafair nana kwano vari kuzvitana boss kawara uri kwabata Vanchoka ndiruza zvichasvika kwauri me pamwe uri kuona musi wairekodha kustudio andaitombofunzwa nani kunzi dziri normal here brain dziri normal tachokwadi inini handikwanzi kuda kufumura munhu sterektere bhozi harisiro business rangu vanhasi rega nditaure arimeme pane pawakangoseka uri wegambuti so ngatasa Colors ndikatasi munhu anorwara here uyu handiti vanhu vaitomudza kuti munhu apenge here uyu waitomboita ngonopenga mustudio bo ndakutozviona kuti unopenga manje bhozi kana wakutuka munhu akakusimudzira Colors inoti mamwe maproducer havakwanisi kutaura handiti mamwe maproducer havakwanisi kutaura vamwe maproducer takasiyana makarekta isu vamwe edu isistirana nachiyera tinongotaura vazikurana mhofu tinongotaura hatina basa kuti munhu azoti chii chandikutaura ndechekuti Colors akakubatsira Vanchoka handiri kupabata mufana wangu Colors akakubatsira pepa waimba uchitadza uchipinda paoff key mustudio wontazi ndakawesta nguva ndakagadzira zvinobhohwa inini handatojamuka ndakutokutaura pafair waugona kugara pabeat mufana wangu handiri kupabata tangodzidzira kugara pabeat wozoti wada kumanejwa nevamwe vanhu uri pabata maproducer tine basa muno mozouya uchishora uchituka maproducer tangodzidzira kugara pabeat unopenga mufana iwewo uri pabata don't play with us, this is our work. Yaunoti hanzi yaunoswera uchitaura uchiti hanzi maproducer akatadza kugadzira fuck off Vanchoka ndauchikubatisa pafair manje don't play with us. Colors akakubatsira boss kana noti ukudzwana na boss vakaita sana boss vari kukudza izvo and then you think that people they are crazy. When approach mako anoposta zvinhu zvako zimceleb unongochendeswa kweso and then you say Colors hapana zvaakaita futseki man kana chipenga chinyatsopenga manje zvikanziwo ndikati uchipenga brain. You should learn to respect people vanenge vakubatsira Vanchoka. Vamwe vacho vari kupiwa credit but what you are doing is wrong. Whether nana boss kawara it's wrong.